Zimbabwe hamanisha mwari kumatimana enyika kwamungabe muri muzuva ranhasi anova iye 14 February 2026 apo muri yeZimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiiko chiri kuitika munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga muri yeZimbabwe kusvika panapa paZimstream TV, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi panguva ino takubatirai update ayo amuri kuona paZFM. ZFM ndiro sosi remashoko ose atichataura pano muri yeZimbabwe, ndo pataona nyaya yatakubatirai panguva ino. So according to ZFM stereo iri kuti izvo Zimbabwe yorengwa iyo pa number 25 the most corrupt country in the world. So in the whole world Zimbabwe inonzi iri number 25 pama countries are corrupt. So zvichinzo zvakare muAfrica Zimbabwe iri pa number 12 muAfrica, but the most corrupt country Zimbabwe inenge iri pa number 12 muAfrica, but munyika yese world yese Zimbabwe iri kunzi iyo iri pa number 25. Ndiyo nyaya muri Zimbabwe yatakubatirai muzuva ranhasi. Toda kuverenga statement riri pano rakanyorwa iro neZFM stereo nezuro. So as we are seeing, Zimbabwe has been ranked the 25th most corrupt country in the world and 12th in Africa in the 2025 corruption perception index, scoring just 22 out of 100. According to Transparency International Zimbabwe Executive Director Tafazwa Chikumbu, the ranking exposes deep-rooted governance failures. He is calling for urgent reforms, including immediate enactment of the whistleblower protection law and a strong crackdown on grand corruption and illicit financial flows. Ndo zviri pano muri Zimbabwe. So tikatarisa nyika yeZimbabwe tinoona kuti pane vanhu vakawanda vanonzi vari kuita hori munyika yeZimbabwe. Tikatarisa mota matengerwe adzinoitwa muZimbabwe, hapana nyika yakatenga mota sematengerwe adzinoitwa muZimbabwe. So in Zimbabwe is the only country inoti vanhu vanotengerwa mota week in week out. Hapasi kutengwa mota one week, panogona kubudiswa mota mafortuna kana ema 65,000 and next week pobva vabuda futi dzimwe kana kuti 25 mota dzinobuda week in week out. So ndezvimwe zvinhu muri Zimbabwe zvinoita kuti Zimbabwe izonzi Zimbabwe pa corruption inonyanya, because tikatarisa hakuna nyika kana kuti Mozambique hapana nyika yatakambonzwa zvichinzi mota dzaipiwa vanhu gore kupera kuti pachitengerwa mota munhu every week. So ndezvimwe muri Zimbabwe zvatinenge tichiona zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Tikatarisawo pane vanenge vachipiwa matenders avasingazokwanisi kupedza. Vamwe vanopiwa matenders ekuti vaise masolar, but vanhu ivavo havazoisi masolar iwawo avanenge vanzi vaise. Vobva vati zvakatopera nazvakafarana, mari dzacho dzobva dzaiswa muhomwe. So muri Zimbabwe hameno kuti munozoona sei kuti Zimbabwe kuivenga here kuti Zimbabwe iende pa number 25 in the whole world. Inokodzera here kuti Zimbabwe iende pa number 25 in the whole world. Tikatarisa mota dzinofambwa nevamwe vanhu, you see vanhu vakaita kutsika mari. Tikuvaona pa social media vanhu ivo muri Zimbabwe, nemi mukuvaona those people vari in the government vakaita zvekutsika mari kuratidza kushowa off, kuratidza kuti mari tinayo panapa, mari haiperi. Tinozviona izvo muri Zimbabwe kuti ndio zvimwe zvinonga zvichiitika munyika yeZimbabwe. The brothers of Sewik Notify tinovaona vachifamba nema Rolls Royce vachifamba nemotorcade. So ndezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe zvinoita kuti chiko Zimbabwe izorengwa munyaya dzinenge dzakaita saidzodzo. So zvatoda kuita panapa muri yeZimbabwe, toda kuverenga macomments kuti tinzwe kuti vanhu vari kuti chiko muri yeZimbabwe iri kutambirawo sei kunyaya iri pano. Iri kuzvitambira here kuti Zimbabwe number 25 in the world and number 12 in Africa. Imagine number 20 yada kupinda mu top 10. Zimbabwe yatopodza yapinda mu top 10 ye the most corrupt countries in the
the most corrupt country in Africa yanga itopinda mu top 10 but yangorasika only by 2 ndo zvongoita kuti ipinde mu top 10. So ngatipinde tingoverenga ma comments ari pano kuti tinzwe kuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvitora sei. So this one said, wow, at least ZFM makumbotaurawo chokwadi kwete kuudzirwa zvekutaura neZanu PF. So ndo muono at least apa tamboonawo kuti ZFM ambotaurawo chokwadi because most of the time tinokuonai kuti munenge muchitaura muchita sekunge muri kuudzirwa neZanu PF, but zviri kunzi panapa at least tamboonawo ZFM ichitaura chokwadi because nguva zhinji munoratidza kuti munenge mune divi ramakarerekera. Ndo zviri kutaurwa necomment riri pano, ndo comment ratiri kuona. So tikatarisa panapa pane comment riri zvakare riri very very interesting zvikanzi I thought Zimbabwe is on number 1 in Africa. Ndo muono umwe munhu zvanzi ndaifunga kuti Zimbabwe itori pa number 1 mu Africa. Ndandisikatombofungidziri kuti Zimbabwe iri ku number 12 in Africa. Ndaifungidzira kuti in Africa Zimbabwe is number 1 panyaya panyaya dzekutora mari. So ngativerengei mamwe ma comment that we are seeing here. And as we are seeing on the screen, this one abva atotega this ZBC News Online zvikanzi ZBC News Online ko news idzo imbodzikandaika pa TV. Aita magadzi kuto mention kana kumenshena kana kutega ZBC zvikanzi aiwa chimbodisewo news idzo pa screen pa TV vanhu vese vaone kuti ndizvo zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Imagine in Zimbabwe nenyika makuru yakaita nyika dzese dzamunofunga nezvadzo zviri kunzi Zimbabwe iri pa number 12. Imagine number inenge iri pa number 1 kuti what is it doing right now if Zimbabwe iri pa number 1. So imagine what the number 1 is doing. So there are countries that are eating money. So until we meet again here at Zimstream TV, tichizokuudzai zvakare kuti ndezvipi zvinenge zvaitika munyika yedu yeZimbabwe. Ameno munozona sei muri yeZimbabwe kuti ichokwadi here?